Panapa tine nyaya dzinotikanganisa dzinotimanikidza. Pane dzimwe nyaya dzatinotonga panapa, kana tatonga tikanga tati isusu munhu anobhadhara mari kana kohwa. Kukohwa kune nzvimbo mbiri dzinokohwa. Vamwe vanorima fodya, vamwe vanorima chibage. Saka ukatarisa chibage tinotarisira kuti kana tataura nyaya yekukohwa, totarisa kuti mhando dzembeu dzaunori mhando dzipi. Izvo tinozviita chete ndonge taona uchishanda kumunda kwacho. Pane mumwe munhu watogona kutaura kuti anobhadhara kana kunze kwakohwa iri simbe isingasenzi, achiswera achichera hwahwa, tinotumira zvikonzi. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti munhu arikutadza kubhadhara kushaya, anofanira kupuwa grace period yakati kuti abhadhare. Tinozviona zvisezvo. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti kusabhadhara hake asi ane utsotsi. Uye imwe nyaya anotadza kuuya kudare iri nyaya yekuzvikudza chete. Hapana munhu ari pamusoro pemutemo, no one above the law. Tofanira kuita tsika dzorudzi rwedu rwechitema chaizvo chaizvo muno zvakanaka. Pane vamwe vanhu vandoti ndikangenda kutumirai vakwaya mudzimba dzenyu, hamuvape respect, munee muda kutarisira munhu anopfeka wachi. Munee muchitarisira. But wandenda tuma ndakakamirira, wandenda tuma panguva iyoyo ndiye ari kutotonga, ndiye mambo ipapo. Pokwa ukatongozva ko wakanyarara kana iri mhosva ungopuwa zvako. Ungopuwa zvako. Tine imwe nyaya futi, imi munoenda kuzvinotaura nyaya zvikonzi. Unofanira kuti chikonzi chakuti ainira kubata mwana kuti pasina chinhu. Wabhadhara mari kuchikonzi, chikonzi ichi chinoenda kubata, chakuchaja $200. Chinowanei? Iwe ndiwaruza, tarisa kuchaino kurusa double kick. Munofanira kuzvinzwisa izvi. Tangu wotarisa kuti pa next door pacho pane vana vari kurohwa nevana vadipi. Inyaya yekuti imi vana amai hamusi kunzwisisa kutaura. Vana mazuva ano vanoudzwa newe amai nababa kusina atete. Atete vangafara kuti mwana wako aroliwe. Kana wakaita chihurengo dai zvakuita uri mahurenji zvese. Kuroya hakusiko kumuka usiku chete. Unhu hwako hunoita kuti uratidze kuti uri muchi, uri muroyi. Mumwe munhu anorarama panyika panoka achirarama ari mujeri mugaeni kuti unoti akugara zvenyu. Regai ndikutaura pataikura kumahumbwe mwaiti ndichazoita imbwa, mwaiti ndichazoita dedi, mwaiti ndichaita pilot. Namanje mwai ndi pilot shomwe, namanje ndiani? Ndibaba, mwe namanje ichi imbwa. Zvinooneka namabatirei. Tiri kunzwisana. Unhu muridzi wawo. Zvakaipa. Tipe nyaya tione. Chop chop. Basana kuti tuda mari neta $221 yegrosa. Tataka wana kisimo kutaka chikira grosa. Ati $221. Chapter nini? Right, kipe things we batsirana kipe nyaya. Nofunga kuti madzimai tine mukana kuende batsirana iyi. Takaenda kusoko kwa baba chibhadhara mari. Tabhadhara mari, nisotanga takaenda $869. Tichinobhadhara 10 boxes the Max Safe. Zinc gold 10 boxes. 6 cases the sugar. Maria akabada $869. Akasaina. Ndobva tazoendazve. Takanobhadhara 4 cases the sugar, 2 cases the rice. Takasainana. Saka zvadaro takabhadhara zvinhu zvese. Pasara 4 boxes dzedu dzezinc gold cooking oil ne1 box reMax Safe. Ndinoziva kuti kongo takawingana nawo yadarika. Pasara 4 boxes cooking oil. Zinc gold ne1 box reMax Safe. Nima 8 by 2 kgs. Those are no good. Why really? It's more. Chogwali. Wapi daga tuzawa? Ni wapezi. Ni wapezi. Atupesa tupera umwezi unoindi wanatongo vapisira ngima. Vanongo yakareba zvadiwa tura zvino. Akakwanisa umwezi na
Kwa sababu tena. Saka wauda umwe mwezi. Kita kupera kwa uno. Actually jana watu. Kwa sababu hiki kinzi. Ya nditesa watu kwanza kuunganisha wale. Kwa mambo alikuwa anajua ndio la kuwa Last date si 22 mwezi wa kwanza gati ngoti uyana zvinhu wamuswafa swafa nomusaino komwe asara kundo ati isu tiri gubure mukando revanhu 36 saka takatanga mukando rujanuary last year. Iyo tukutani kuna kiboni 8 boxes zikumugwero 8 cases zeshuga $540 yemagubeze kumba yako izitete mwakio kunyora. Kawara itanga imani. Tirudaji, ngarudaji. maruda 8 boxes zikumugwero Cooking oil. And 8 cases zeshuga Esse agora de kumba kucheka sasa. and $500 yes yemagubeze 545. $540 540. Yangere makupesa. yemagubeze Sabia. $485 yemagubeze yegasto ndizo 45 gasto So bwana. Right. Wazingwa. Kawara itu. Pamusoro Mirai sasa. Zvekutaura zvinhu ndozvikwadi. Chirikuitika ndechekuti pamari dzaakutaura anhu ariwo madzimai angu anga ari mukando imomo. Saka zvimwe zvacho ndikuona songe mangu vasina kunge vabvisawo mari dzichinyi dzinenge dzine madzimai angu avaita vaibvisa imomo. Saka varume Aya kunyepa vasi kunyepa imwe mari yavo ndinayo zvishuu. saka zvakuda kuti vakadzi vako vauya. Iya rega ndiva Iyo ino kesi dzakadai dzemukando idzi hadzisi kesi dzinoda kudimbudzirwa, kesi dzinoda ndodzinoda nguva kodzinoda kudimbudzira ava kuti vane imwe kuti vachiri kesi iyo tinogabo pamazuva ano zvimwe futi anechi asara nehafu box yesipo 9 makesi eflower vakutorana mukati vakamboita kuimba chete kutagara nakwana napinda hakuna apinda mabisa hakuna apinda tichisvika napiwa zvinhu zvenizvi zvanzi nomurume mari kutohwa paimwe yangu haina kubviswa imari yekumagazi umagazi imari inofana kubviswa magazi kune 485 saka ndine yangu inga ndakasevi vaudze vaudze pakuno yangu imwe upashani upashani malokaza murume yoitai pamusoro yekumagumbeze vanga vane primasta avo anga ari saka pa540 iyoyo takazobva tangodhivhaidha kuti munhu aiwana mari tobva tabvisa yavo kubva mu5 imomo kubva kwatsara 101 ndo mari yavachapa isusu womuchato 101 nemadzimai ake yekumagumbeze 5 yeyi kismo ane 8 mabhokisi nemafuta ne8 makesi eshuga okay saka amai pamari yavo
difference kwa mimi yani. 101 kumagumbezi. Akivume. Sema kuti izvi zvakisimo izvi plus 101 yaya. Kisimo ukati pamagumbezi apa toita sekuisa kisimo pagumbezi. Kosa difference yani 101 pamari pa 540 saka kana ivo tadhidhakta mari dzavo dzavakasevha ivo kukusara 101 yavari kufanira kupa isusu yavanga vakasevha because 1 must have 101 ande kana unyora kuenda kugasa tenda pagasa Muri fasi mereka wakasiana naye umanzi wakasimbo. Andi pagasa kana. Pa 485. Pamsoro. Pa 485 chasna kuweka mali yao. Tokuna wapo weka pamela yao kanda bukundiro. Aiwa nezvo. Atikwanise manje kuti kumirire. Komadi kutanga matawo. Imi mukabata pfuura. Taura. Mangwani masama ngako. Mone wana. Azviite zvamukaruka zvakashota muzvinhu. Amuna mukaweka kare. Unotoya kuwa 5. Nyemba 5 amara mukaweka. Unoyamswa 5. agabo Mobata amunisa kekanyaka. 8 box 8 cases. Changamire zvimwe zvotondina chibhatira mafuta kukupira kwavariwo. Vataurire kuti tikukumbira isi zvimwe zvese isati kubhadhara musi wa 5. Kana vataura kana pasina tinoranga isati miri. Kuti urongwa mwenda mberi atina basa nazvo. Ndakukumbirwa na mama wangu kuti kana zvimwe ndinongoenda chibhatira wafu saka ndinokutasira kuti macho andikupinda ndo kwanisa kunge ndapedza. Zvinganetsi waya kudai ndega itingopedza semutemo kudai. Musi wa 5 unobhadhara nditika. Zvawataura kaizvo. Right. Every patinosita dari unobhadhara. Tuwira. Patinosita dari saka tiri kuti wati March. Saka tiri kukupa deadline musi wa 30 March ufanira kupedza kubhadhara zvako. Tapedza. Pane grocery. Ine mazidatira ngaro grocery. Saka pamaboxi 8 pana ngutire. Pa sugar 8 pane dzangutire. Sakuroti dzanzi kubva kudziziva. pamafuta asi pashuga nopata tisina mainasi saka pashuga tikuya isu kune 5 makesi edu tobvisa aya baba wese wangu ataura kuti tikupa vakamboya nemamwe vachiti bvisai amakesi 3 Tauzana washuga zvataura. Ukasadaro kana dai unomoti kana dai uno mwana kana vana vacho tinotora towana mabhoyi tokabhadhara madzaka. Tapedza amono kamushamisa musi wa 5. Pakuri nyaya ikabvacho. Mamata kuti. Right next.